Tisingaite setinopesana nemubvunzo wenyu Mr. JM. Tinoona kuti upcoming artists edu Ronaldo wedu na Messi nhasi pa number 1 ne 2 watamba wakomana, asi kungotiwo mumwe musi rimwe gore mumwe anotora Ballon d'Or rinotera mumwe achitorawo zvichingofamba zvakadaro. Asi wazorohwa nedhara rawo pa number 6 nderi mazuva rakwikidza wedu Ahmad Muchawaya. Ahmad Muchawaya aiwa adhonza samunoti ndiye pa number 1. Zvanhasi ndienda nechimuti. Alright. Parusa papo paka pane Simba. Pana Simba, pana Lazarus Makuya. Parusa pane Simba singaite. Saka tikuti isusu tikuti Ahmad Muchawaya, Lazarus Makuyi. Totera number 1. Unoita tudzeyo kuti bendi raenda papi apo. Inini wakomana chidika waka. Inono ndirovera ini. Wana Muchawaya ndandiri mwangu ndazwa hangu asi wakomana 2 awo. Awanga wamwe T wese. Sabata chipera wakadzi wanga wabike T. Wamwe wari 2. Alright. Nekuti ndashaya kuti tiri kuenda baba. Asi manyika yauya ine murari uradza kuti wasumuka zvakasimba. Ine murari. Confidence. Then bocha yapinda. Tisingakanganisiwo muDRC. Nekuti ane maitiro ake anenge achiti anofadzawo nechirudzi chake. Nekuti vaimbiwo futi kaya. Muimbiwo asi kuti tizodzwisisa kuti isusu kuno tinozvidayira sei zvino zvibatane ndo zvinozonaonedza. Zveba manyika avo fana usumudza murari nezero rake tinofungidzira achasvika level iroro.